my cliche motivate my single mothers akati iye life is not stagnant babawo inoramba ichichinja uku. Grey Holmes yaramba zvakare yaenda pa spotlight kunyanya nyaya yavo yekubira vanhu vari kuedza kuva pa contracts ekuvaka vanhu vanozikamwa nekubira mai mini Baloyi Chiwenga 1 million yavakati vari kuda kuvaka Double Story uko Titan nezuro akakumbira ruregero vakati takashanda necompany iyi tisingazivi kuti vanhu ava vanoita zvechimbavha, so vari kukumbira ruregero kuti aiwa bodo isusu we want to distance ourselves from these people. Regai titange nenyaya It's My Cliche. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. So ati yes single mother pauri panobudika kana akati haachakude it doesn't mean life yatopera. Mwari ndewe munhu wese shamwari. Accept kuti zvaramba and move on nelife yako. You will be surprised watove pamusoro pake iye munhu aifunga kuti upenyu hwako uri mumaoko ake. The first picture is me about 14 months ago kungezi kurwizi mumadhaka trying to make $1 rekuti ndirare ndadya. Would wake up 6 am ndosora ndiriko kurwizi ndodzoka manheru zvisina kana kutombomera mushe kutanga tadaka zvemarriage, but now life yatochinja. Mwari ukavapa mukana vakusiye wakadaro. Not saying I have made it, but we can all agree kuti zvatosiyana. There is no better achievement than taking care of 2 beautiful kids alone. Pasina kana dhera vanonzi varara nenzara uvashaya zvekupfeka. That alone I became an inspiration to many single and young ladies facing challenges in their lives. I received multiple messages ku inbox of young ladies facing similar challenges that I faced, asking kuti toita sei kuti tikunde, over threatening kutozviuraya chaiko. I never ignore them. I'm always there for them ndichivasimbisa. Others tinotofona chaiko, caring for their well-being because of how I was raised from my situation. Instead of kubisa nombo kuuraya vana, they now think of me kuti kana Ritz akakwanisa kupabuda ini ndinotadza nei. Vakatarisa how I'm managing to take care of my kids zviri kutovapa simba rekuchengeta vana vavo pane kuvarasa. Just that kana usiri mukadzi you may not understand what I mean to so many young ladies that follow me. That's why they even support me even kumanama chaiko. We inspire people in so many different ways, some through music, some through dramas, some through the way we managed to defeat life challenges. Kutoramba kutongwa nema challenges life chaiko kunotoita tiite inspire so many people. That being said, inini ndiri kutodhizefa ukuwanawo a win kunamas people awards. So ndo mashoko aRitz aya akati guys munongotionawo kuti kwatabva kure uye kwatiri kuenda kunenge kwatosvika. Grey Holmes vatora maheadlines zvakare mushure mekunge vatanga business ravo rechiwaiwai vari kubira vanhu vakawanda vari kudiaspora mari dzavo dzavanenge vachitumigwa kuti vavake dzimba, but these people do not deliver. Kwahope uko zvakare kwakanyogwa nyaya yakareba vanhu vakapiwa heads up kuti please guys do not contract vanhu ava. Taita akatozobuda akati by the way takatopiwa contract nevanhu ava yekuti tiva advertise tiri mabrand ambassador only to realize kuti vanhu ava vakazara nekuskema kwakanyanyisa. Pane wanyorawo kuna hopewo akati I saw your post on Facebook about Grey Holmes. We also got scammed by Mr. and Mrs. Mdiwa since 2023 when they were building houses for Mrs. VP Chiwenga in Bulawayo. They hired my company as subcontractor. After finishing our job there, I didn't get my payments. The guys in their office in Bulawayo, they were telling us to phone their bosses. They don't know about any payments to be given to me. I was being threatened about them working for the government. I tried phoning Mr. Mudiwa several times. He has been telling me stories. Now he doesn't take our calls. I had to pay my workers from my own pocket. Please kindly help me. So ndo vamwe avo vakasubcontractiwa kuti vabatsiridze dzimba dzamamamini Baloyi. Iyo Grey Holmes ndokupuwa miliyoni ndokuigurira yese muhomwe. Company yakavhara my VP 1 million Double Story neimwe yekumo kufila bosuko ndo yamunopa 2000 kuti muvakirwe kitchen neround. Mune zvivindi nguva ino munhu changamuka farira Google unobatsirika. Grey Holmes yagara ine mbiri yeumbavha kubvira 2023 and vanoba mari refu. Zvema 2000 izvi kwavari ritori sent havatombonzwi kunge baba.
yezobu mari dzenyu dzinodzoka. Izvi zvakauya mushure mekunge vamwe vakatumira $2,000 kuGrey Homes kuti vavakire kumusha, asi nothing was delivered. Choro imba yakachipa zvayo pakanga pasina. Ko saka imimi Madam Boss, manager wenyu Fanwero, nyaya idzi anga asiri kudziziva here when you were busy marketing mbavha idzi? Ko iwe tight manager wako haitewo due diligence sewa Madam Boss here musati masaina macontract acho? Moti vanhu vanokutembai fani ene mafanzi enyu anokutrustai. Zvino kana mokumbira mafanzi kuti asapoti mabusiness embavha, kuitawo here ikoko? Kana kuri kuita kuitei? You are very selfish, vanhu imimi. So ndo zviri kutaurwa muma streets. These are sentiments of a lot of people. Vari kuti imimi sema brand ambassadors vanhu hatidzidzi here kubva pa-e-creator paya. Zviri nani urege kutorana nebrand racho ungoita content yako. Anyway, content pays ka. Zviri nani ungoita zvinhu zvekuti haupinzwi muna taisireva. Zviro ndizuro vanhu vanga vakuchemedzwa naboss veko vazodai. Boss veko vazodai. So izvezvi vatanga zvekudrilla maboho. Vanhu vari kutobhadhara boss veko yai muti drillire boho. Vanhu havatyi. Ndo nyaya iripo. Vanhu havatyi kubirwa. Ende panenge pachitaurwa kunzi Grey Homes yazodai, kunotonzi varove nemalawsuit ava. Vanhu vemablog asina musoro. Asi kana mari dzazonyura kune kwakusenderwa mameseji mumainbox. Mablog tibatsireiwo kuexposa vanhu ava. Patinoexposa zvakare varove namalawsuit, vanhu vane godo vane bitterness havana kutya sadza. Aiwa guys, ngatite due diligence. Zvinhu zvine mari mukati. Zvinhu zvine mari mukati ngatidzidzei. Pane macompanies anenge vana bhamlo handisi kumaketa bodo. Ndingotaura kuti pane zvavakatoita zvinobatika kuti dzvi. Imba yaTobias Sekwagutu dzvi iyi iriko. Imba yeNyati family iyi iriko. Ngatiitei zvekudaro. Tishande nemacompanies anozikamwa kuti ari kuita zvipi. Hatingati pabuda company iri pamaheadlines ekuti yabira Mai Mini Chiwenga, iwo watoti aiwa Mini ndezvake, ini nditori chibaba. Nongobigwa zvikashaya basa. Kana zviramba vakuru vehurumende kuzoti iwe zvako dodo. Imika zvakaoma. Thank you guys so much for watching. Ende ngati ngwarei tigeze tichidai kwete tichidai.